Eh, aini zvangu zvemurume handichadi. Murume yandishungurudza nguva yakawanda. Vandishungurudza nguva yakawanda saka zvavo handichadi. Murume akadai anoramba. Vanhu vakura kudai munoda kurambana sei? Handisi ndega, vane kumwe kwekugara, vanogara zvavo ikoko. Mane makore makati kumwe mese? Ma about 35. Moda kurambana makuda kufa? Eh, kwangu ringoshingirira kugara nawo. But kana makashingirira 35 izvo makore Ah, mashoma. ndazvipira, ndandigati zvamuti. Saka yakasarira kuti ivo vaende vanonyatsopedzisa kufunga zvavari kutaura zvekuda kuparadzana pamberi penyu vachitaura nhasi kuti vanoda vari kufungei vakazopedzisa kufunga yavo kubva wakubva kwavo. So ngavatitsanangurire kuti kudzoka kwavaita neorder yavakapiwa nedare nhasi vari kuti chii. Baba vaMutoro, nhasi madzoka makaudzwa nedare kunzi a tiri kukupai nguva ye2 weeks yekuti pamunodzoka mudare umwe neumwe anodzoka aine njere kana pfungwa dzimwe dzaanenge ainadzo. Saka nhasi ndodzatatitinzwe kubva kwamuri kuti maenda madzoka mauya muri kuti kudii nhasi. Pamusoro yedare. Kana kuti tingati mabva kuno mune mukana here wamakawana wekunosangana kugara pasi sevanhu vakanga vautaurirwa nedare kuti kana mabva pano chiendai mozowana zvamunodzoka nazvo musi wamunodzoka kudare. Zvakaitika ndezvekuti dare rataura kuti uyai mutaurirana muri vaviri. Ndakaita saizvozvo. Ndakaita zvakataura dare. Ndakataura navo amai. Amai vakati haiwa zvamuri kutaura ini ndazvinzwa. Vachitaurirai baba achitanga kutaura nababa. Kati zvinei zvikanzi baba handina chandinotaura nemi. Ndakangotaura ndizvo zvekuti hazvichadi. Asi baba vanoda kutaura nemi taurai nababa ndobva kufona. Vazofonera zvakare vati achirega titaure navo. Ndataura nababa vakangoti asi maplies ndiuyu zvatakatotaura totozi vane nyaya yekuti une mwana wangu. Vakati hawa kusvikira tadzoka panapa yenasi. Okay. Amai. Eh, kufona vakandifonera vachiti hey, ngatichitauriranai zvakanaka nekuti takabereka tese. Ndikati aiwa nyaya iyi yakunana baba saka chitaurai nababa. Ndopatikangomirira handina zvakawanda zvandikataura. Nyaya kana ikanzi vana baba venyu munyaya dzakadai vane ravo basa kwete basa rekurambana kwenyu kana kuti basa rekusawirirana kwenyu harigadziriswe nana baba venyu. Mukaona dare rakudzorerai kumba riri kuti vaviri imimi kana ivo ana baba venyu vacho vanotobatsirika kubva kwamuri muri two. Baba venyu havangakurambanisei nemurume ka murume wenyu uchimuda. Havangaite kuti mudanane zvekare nemurume wenyu imi musingachadi. Saka pane nyaya inoita kuti pamunonzwa dare richiti ah, no e, chiendai vaviri neivo vabereki venyu vachona ivo vanenge vachitomirira kutonzwawo kwamuri. Saka kana mukati imimi vana baba venyu, ana baba venyu havasivo vakatipedzereka nyaya dzakadai. Vatobatwa nemhosva vakawanikwa vaine mhosva yekurambanisa vanhu. Eh, aini zvangu zvemurume handichadi. Murume yandishungurudza nguva yakawanda. Vandishungurudza nguva yakawanda saka zvavo handichadi. Murume akadai anoramba. Vanhu vakura kudai munoda kurambana sei? Handisi ndega, vane kumwe kwekugara, vanogara zvavo ikoko. Mane makore makati kumwe mese? Ma about 35. Moda kurambana makuda kufa? Eh, kwangu ringoshingirira kugara nawo. But kana makashingirira 35 izvo makore Ah, mashoma ndazvipira, ndandigati zvamuti. Kuna Mwari munonozodii? Hazvina basa. Makanga muine nhingi here? Mune muchato here baba vamutoona mai ava? So tinogranta gupuro racho. Because ukaona munhu ane 35 years akagara nemurume akukuudza nhasi kuti haa zvazodai zvazodai, hatisiri taifanirwa kunyengetedzai kuti garisanai. Hakuna zvinhu zvakadaro mumba moko. Takauya panapa isi 2 weeks kubva musi wakapinda mudare, tanzwa mashoko aya, handiti? So kureva kuti 2 weeks dzavakaenda vakadzoka nhasi vachitaura izvozvo. Ipai gupuro racho. Vazvinzwa mai, bvisai mari yacho. Dai gupuro racho. Hatipinde munyaya dzemaproperties, hatipinde munyaya dzei, tiri kupinda panyaya yekuti mati handikwanisi. Asi munonamata mai? Eh, ndinonamata. Munotoendawo kuchechi sevamwe? Eh, ndinoenda kuchechi. Mufundisi akatombotanga kupindira nyaya iyi. Vakamusungisa. Aiwa, handikureva Mwari, havafundisi vese nenhamo. Eh, ndinonamata. Ndaifunga kuti pamuri kupa baba gupuro vapengi muchifunga kuti kuna Mwari. Vapei simba, simba ramufundisi hariso rinosandura baba. Simba rekunamata chairo ndo rinosandura, rosandura unhu hwababa. Pamuri kuvapa gupuro rangarirai kuti kuna Mwari. Jesu chaiye akati nyangwe zvitadzo zvenyu zvakatsvuka seropa, ndichakuregera. Ah, inini zviri kuitika manje hazvisi zvekuti kugarisana kwedu tiri because ivo vane zvavanoyachera pamba pandogara ini, saka ndogara sei pamba pakapinda pamba? Ndo pamuri. Eh. Ndo zvatakataura nezvazvo, mukatitaurira kuti imi takafunga kuti murume handichadi, handiti? Dare rikaona kuti ah, zvii zvatingataure nevanhu nemazera amuinawo, handiti? Muri kuona vana vari pamberi penyu. Eh, zvine zvitotinzwisa tsitsi zvinhu zvakadaro. Vane vana vatokura kana? Hakuna vana vakakura vemazera edu, vanawo vamwe vana vacho. Masenzero kuna amai muchipa baba gupuro rangarirai kuti kuna Mwari. So itai process yenyu. Chinzai gupuro. Ko gupuro raneta rikutopiwa nevamwe. Ndebhega rakatereka mari yacho. Mukati rake ndo zvinoitisa kuti vanhu vafungidzire kuti that's still young people. Right. Mirai, mirai. Munoirei baba? Munoere chii? Samutoo munoera chii? Nera soko. Ticha. Soko. Ndiani anokama navo baba? Ndiwe unokama navo baba? Ndiwe uri mojiri, usoko. Aiwa, imofi. Iyi mofi. Hapana kumira soko ari munhu. Ah, kuenda muda kuchepesa mutupo uyu. Sekuru iripo. Aika zvitika, batai gupuro renyu iri. Mweke marambwa. Bvudzai mukoma, endai kudhuze namukoma, endai munogwada mapo. Kuti kwanzi jira rababa mukoma. Kwanzi jira rababa. Mukoma, jira tarambwa isu. Aiwa, tarambwa. Eh, kuda hunhu hatizivi. Aiwa, zvinoera. Right. Right. I think kana tadai so iyi inenge yapera, pachine rimwe rekutaura here? Kana madai so marambana zviri pamutemo. Kuti Kune zvimwe here zvekubvunza namambo mai Mutoo? Kune zvimwe here zvicho zvodiwa kuenda mberi here? Maramba murume, hamuchamuda, ndizvo? Eh. Zvamuda kuti zviite ndezvipi? Aiwa, kuti kana vane mashoko mamwe chete. Eh, kune mashoko mamwe. Asi kana madai so Kana madai so matopedza. Matopedza kwatiri. Eh, ah, handindombotaura nababa. Ah, muntu imimi. Aiwa, nyaya ndeye muri vaviri ke. Me too. Haipinde kunana baba vedu. Saka yapera. Havana mashoko. Eh, yapera. Zvapera. Hakuna shoko. Tidarirei imwe koti. Inini ndandichikumbirawo zvangu Varungu vaya. kuti Varungu ngavauye. ndandichikumbira dare kuti vandibvise, kana ivo vasingakwanisi kubvisa, mutsvagira vanhu vobvisa zvinhu zvavakaisa kuno. Zvinhu zvizvo. Zvinhu zvezvo. Zvimatende nezvimachira. Ingwa yamai, ingwa yamai. Pamba pandipenyu nababa ava. Dare rinopindira papi? Handana. Pamwe zvaitirwa nechikaranga. Machira kana ari Mamwe emudzimu. machira avo nematende avo ndaanochengeta upenyu hwavo nemusha wavo. Ari kunzi ndeyei matende, ndeyei matende aya baba? Mushaka ndewedu tese tiri vaviri. Eh, vanofanira kuwirirana kuti matende ndeyei. Avanofanira kuziva ndeyei. Ndeyei matende baba? Nematende kutaura kwekuti vanhu vasingachadanani. Oh, hakuna zviriko. Kuna kune Kune chi? Kune mavhasi. Mavhasi, mavhasi aya. Kutaura kudai. Kune mavhasi ariko. Avatazopedza. Iyo imba iyoyo Mavhasi ariko ndeemafrauds vabvunza kuti ari mumba here. Imi matorambana Kana takuto. marambana kudai so mukati medare. Tapedza nemi. Anoda kukomplena, unoda kukomplena makoti akawanda nekurambana kwazvipano marambana ngaonekwa nedare. Saka procedure yasara ndeyekuti imimi nowoyo maprocedure munotorerana, asi haachapindi muno nekuti marambana.